Haleluya, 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 hama dzangu. Mwari ngaave nemi pamuri pose, mativi mana enyika pamunova munge muri. Tinokwazisai mose. Amen. Mwari ngaave nemi pamuri pose, mativi mana enyika. Tinoti rugare kwamuri hama. Nhasi tasangana nhasi rinonzi nhasi rarimwe zuva tichikudza Mwari nenguva ino yatipa kuti tisangane zvakare tichipanana zvomweya tichidya kudya kwomweya munhu mukati kuti adye asimbe munhu mukati kuti akwane ndo zvatinowira pano panguva dzose ndo zvatinounganira pachechi Iwe church unofanira kuti uteerere kutaura kwaMwari, unofanira kuti uteerere kutaura kwemweya, unofanira kuti uteerere kutaura kweshoko yevhangeri yaKristu Jesu kuti ugoponesa mweya wako, mweya wako ukwanise kuwanika uchiwana zororo, nokuti tiri kurarama mazuva ekupedzesera. Zvatiri mumazuva ekupedzesera, mumwe nemumwe ane mukana wekuzviteurira pamberi paMwari. Saka nemhaka nhasi wamuka, uri kufema, uri une utano Tinokudza Mwari naizvozvo kuti uri mupenyu panguva ino, kuti Mwari akupa mumwe mukana wekunyengetera, akupa mumwe mukana wekunamata Mwari, akupa mumwe mukana wekuzviteurira iwewe nhau dzako pamberi paMwari, kuti zita rako rinyorwe mubhuku dzemweya dzeupenyu. Mwari akati potai muchiungana muchireurana zvivi zvenyu. Kana mareurana zvivi zvenyu, potai muchiungana muchinamata zita rangu muchirikudza. Potai muchinamata nenzira dzamukaratidzwa naIshe wenyu Kristu Jesu. Potai muchiteera Kristu kutaura kwake nekureva kwake. Naizvozvo rangarirai bhuku yaMosesi, murangarira shoko randakapa kuna Mosesi kuti murichengete saizvozvo, mochengetedzwa nenyasha dzandakadurura panyika kuburikidza naIshe wenyu Kristu Jesu. Naizvozvo Mwari chete ndozvaanoda. Hapana zvimwe zvinodarika izvozvo kuti munhu atende kuti Jesu ndiye Ishe uye munhu oteedzera murayiro ogara ari pasi pemurayiro saizvozvo. Tisingati nhau dzemurayiro tigare tiri pasi pemurayiro kuti takunamata murayiro asi tichirangarira kuti murayiro ndowakasimbiswa naIshe Kristu Jesu. Naizvozvo tiri munyika tiri kurarama munguva dzenyasha dzaMwari. Zvatiri munguva dzenyasha tinofanira kuti nyasha dzaMwari dziiswe pamusoro peupenyu hwedu, nyasha dzaMwari dziwedzerwe muupenyu hwedu, nyasha dzaMwari dzivandudzwe muupenyu hwedu. Kufunga kwedu nendangariro dzedu nemwoyo yedu nepfungwa dzedu nezvese zvose ngazviiswe ndangariro zvose zviswe kuna Mwari. Murayiro mukuru uyo wakabvunzwa Ishe Kristu Jesu zvikanzi murayiro mukuru munoti ndeupiko? Ishe akapindura akati murayiro mukuru ndewekuti Ida Jehovha Mwari wako nesimba rako rose, namano ako ose, nepfungwa dzako dzose. Naizvozvo usava navamwe vamwari kunze kwangu, nokuti ini ndiri Mwari ane hasha uye ndiri Mwari ane godo, ndinowanikwa ndichirova marudzi kubva kurudzi rekutanga kusvika kurudzi rechina, kureva kuti ndinokurovai 120 years muri pasi peshamhu nokuda kwamadzibaba enyu nokuda kwekutadza kwenyu. Naizvozvo vamwe izvezvi vari kurarama vari pasi peshamhu yaJehovha yakarova madzibaba avo. Vamwe vari kurarama izvezvi vari pasi peshamhu yavakazvigadzirira ivo, vachizogadzirira nevana vavo nevazukuru vavo. Vaya vamunonzwa vachitaura nhau dzekunzi vakaromba, vanenge vakaromba, madzisekuru enyu anenge akaromba, asi zvoafekta imi vazukuru nevazukurunyina. Naizvozvo ndizvo zvimwe chetewo nezvinoitika kuti munhu anoromba nhasi asi hazvimuafekte nhasi ofungidzira kuti apukunyuka. Svondo rapfuura ndakaparidza shoko yeevhangeri kuti munda waNabhoti wakati wabiwa namambo, mambo akapotsa aurayiwa naMwari, akazvichema pamberi paMwari, asi Mwari akamuregerera akati, aiwa ndakuregerera, ndaona kuti wazvininipisa pamberi pangu. Mwari akatuma muprofita zvikanzi, enda unomuudza kuti zvakare ndakuregerera nokuti wazvininipisa pamberi pangu. Zvandanga ndichida kuita pamusoro pako handichazviita, asi iwewe uchararama upenyu hwako, asi vana vako vari kuteera nhamo nematambudziko andarova achawanikwa nokuvabata ivo. Saka zvipi nezvipi zvatinoita pasi pezuva hama, ngatizivei kuti zvinoafekta vana vedu nevazukuru vedu navazukurunyina vedu. Kana mudzinza menyu musina kurombwa, ukatanga iwewo kuromba, ziva kuti izvozvo zvichaafekta marudzi ose 120 years vanhu vachitambudzwa nezvinhu zvawakazvitorera iwe zvaunenge wakazvitorera iwe wakazvitorera nemhau nenhaka dzakasiyana siyana ukataura kuti a ah, takarombeswa tisingazivi aiwa ikoko kusaziva ikoko ndokuzungaira kwacho kusazungaira ikoko kuzungaira ikoko jehovha ndokwaanoti ndokupusa Ndokwaanoti hakufaniri kunge kune vanhu vakapusa Vakadaro vanorombeswa vasingazivi. Unogorombeswa sei? Waitsvageiko kun'anga yacho pawakazorombeswa? Saka nhau haizati yekuti ndakarombeswa ndisingazivi, asi nhau iri yekuti wakatenda kune akafa, ukatenda kun'anga, ukatenda kune anodeketera kumudzimu, kune vanhu vakafa, ndo pane nhau. Saka zvokuti wakazorombeswa izvo, aiwa izvo yaimwe iyo, yaimwe iyoyo pamberi paMwari. Saka musaende kuman'anga, musabate mishonga, musaite zvinhu zvinokurayai dzinza renyu, nokuti dzinza renyu rinoparadzwa saizvozvo nokuda kwemubata kwenyu. Ndisandapinda mushoko, ndinowanika nokukudza iye wakwegura pamazuva ake, Jehovha Mwari waIsraeri, iye anonzi Jehovha, ndo zita rake. Hakuna rimwe zita rinonamatwa uye hakuna rimwe zita kudarika iroro kunze kwezita rekuti Jehovha Mwari waIsraeri, Jehovha wenyasha. Vamwe vanoti Jehovha Nisi, vanotaura mazita akasiyana siyana, vamwe vanoti Jehovha Yawe, asi anonzi Jehovha Mwari waIsraeri, iye wokumusorosoro, ndiye watinonamata muzuva ranhasi namazuva ose. Ndiye aiva Jehovha wainamatwa kare nenguva ino nenguva yemberi isina mugumo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu, iye wakazvipira upenyu hwake kuti adeure ropa rake ripiwe sezvipiriso zvezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti zvivi zvedu zviteurirwe pamberi paMwari, kuti Mwari atiregerere kubva pakudarika kwedu. Munhu wese akatadza, nyama yose iri pasi pezuva yakatadza, asi yakateurirwa neropa raIshe wedu Kristu Jesu, nenyama yake yakapiwa segwayana. Iro gwayana rakaonekwa kuna Zvakazarurwa zvichinzi pakaonekwa gwayana rakanga rine vanga pahuro, rainge rine vanga raifanira kunge richifa, asi gwayana rakanga riri penyu. Gwayana iro tikariona marudzi ose achiuya pamberi paro achigwadama achirinamata. Ndiye Ishe wedu Kristu Jesu, gwayana raMwari rakapiwa sezvipiriso pamberi paMwari kuti Mwari awanikwe nokutidzikinura kubva pazvivi zvedu. Jesu Kristu Ishe Muponesi ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Ndinokudza uye Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa, mumwe munyaradzi watakakumbirirwa naIshe Kristu Jesu, zvikanzi zvandakuenda kana zvichidai kumuti munyoro kumuti wakaoma zvinogoita sei? Handingakusiyei muri moga. Naizvozvo ini zvandakauya nenyasha ndakuenda kuna Baba vangu ndokunyengetererai, ndokukumbirirai kuna Baba vangu kuti Baba vangu vagowanikwa nokutumidzira Mweya Mutsvene wavo kuti agare nemi akudzidzisei zvose zvinofanira kunge zvichiitwa zvinenge zvasara zvacho ndichapedzisa kana ndichinge ndichiuya. Naizvozvo Mweya Mutsvene akauya pano panyika. Vanhu vakati vakwira vakwira kuenda kuGareriya vakamirira Kristu Jesu, vakanyengetera ikoko. Ishe akati, endai munomira guta rinonzi Gareriya, munomirira ikoko makarindira Mweya Mutsvene waMwari. Vanhu vakati vanamata vanyengetera, nguva yati yafamba, nguva yadarika usiku Usiku hwakasviba chaizvo, vanyengetera vanamata vari kuimba yekumusoro, ndo pakaburuka Mweya Mutsvene waMwari semufananidzo womoto ukaburuka pamusoro wemumwe nemumwe akanga ari imomo. Vaidarika pasi peimba vachitenderera mumagwagwa, vakanzwa vanhu vachitaura nendimi dzakasiyana-siyana, dziri ndimi dzeMweya Mutsvene dzaitaura. Vanhu vakati, ava vanhu ava vakadhakwa, vakabatwa nezvakanodhaka. Asi havana kuziva kuti vanhu vakanga vatosanganiswa nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari akanga atouya pakati pavanhu. Naizvozvo iyeye mweya mutsvene ndiye unofamba nesu saizvozvi, ndiye unotifembera mashoko ekuparidza shoko evhangeri, nokuti iye mweya mutsvene waMwari wakatizodza tiparidze shoko evhangeri kuvarombo, tiparidze shoko evhangeri yeushe hwekumusoro kudenga, tiparidze shoko evhangeri yekuuya kwaIshe Kristu Jesu nekudzoka kwake. Naizvozvo tinotenda Mweya Mutsvene waMwari Mweya wazvokwadi kuti iye anova mupenyu, haazati ari akafa, haazati ari chipoko, haazati ari Holy Ghost, haazati ari mudzimu inoyera, haazati ari piyo kana kuti damureta, asi Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi. Amen. Ndokwazisa hama dziri kwose kumanzvimbo dzakasiyana siyana vanoteera shoko yevhangeri nevamwe vanoita yekusangana nayo. Kana masangana nayo, Mwari wakuitirai nyasha. Naizvozvo musaskipe mubva manzwa shoko kuti zvimwe rikakuponesei, nekuti tinoriisa pano kuti rigare pano nokusingaperi, nekuti shoko irori nderaJesu Jehovha Mwari waIsraeri rinogara nokusingaperi sengoni dzake. Naizvozvo kana wasangana nayo iyo ineiyo, watoteerera uteereresese zvimwe upenyu hwako ungapone. Tine hama dziri kuZimbabwe kwese uko, nana Cape Town, South Africa, Joburg. Hama tinokukwazisai nemufaro, tinokwazisa vakatanga nerori basa paJerusarema, vapirisita vedu, tinokukwazisai nemufaro waKristu Jesu. Nekutedzana nevafundisi nezvigaro zvenyu ana baba kusvika kakomana kadiki kanoimba hozana munyika yaMwari chiti amen. Nokwazisawo ana mai vakuru vanokudzwa, ana mai vaprisita, ana mai vafundisi nekutedzana nezvigaro zvenyu ana amai kusvika kasikana kadiki kanoimba hozana munyika yaMwari muchiti amen. Basa raMwari rakarongeka, zvinhu zvose zvakarongeka pamberi paMwari. Iye ndiye unoumba, iye ndiye unoputsa, iye ndiye unogadzirisa pakakoromoka, iye ndiye unosimbisa pasina kusimba. Jehovha Mwari waIsraeri ane simba rezvose. Jehovha Mwari waIsraeri wakaisa mitemo pasi pezuva kuti zuva haribudirane nemwedzi, mwedzi haubudirane nezuva. Chimwe nechimwe chabata ushe usiku, chimwe chabata ushe masikati machena. Naizvozvo ushe hwaMwari hwakarongeka saizvozvo. Zvino tinotenda kuna Mwari kuti Mwari zvaakarongeka, isu vanhu ngatirongeke neiwo nesuwo. Ngatirongekei nesuwo kuti tikwanise kunge tichigopona. Ngatidanei kuna Mwari mupenyu, ngatidanei kuna Jehovha mupenyu. Tiregedze kudana kumudzimu nemishavi, regedze kudana kumapoliticians, ndakuna munhu unokupai upenyu kunze kwake Kristu Jesu. Naizvozvo Mwari nesimba nekuchenjeri, Mwari wakatipa simba namano kuburikidza nemweya mutsvene wake. Nani nani unokumbira unopiwa, unogogodza unozarurirwa. Hapana chakavanzika pasi pezuva. Musanamate vamwe varume, musanamate vana papa. Kana murume wako achinamata vana papa, chobva wamuudza kuti hamuzati muri murume mumba muno baba, muri mainini. Munopfeka imimi mabhodhi nemasiketi nokuti hamuzati muri murume pane vamwe varume. Ndaa varume chaivo vanoziva Mwari wekunamata, varume chaivo vanonamata Mwari mupenyu, varume chaivo chaivo havanamati vopfugamira mumwe murume, havapfugamire kana munhu upi neupi, havangapfugamire munhu unofema zvake achizofa, asi tinopfugamira Mwari iye mupenyu, iye Mwari unogara nokusingapere. Hatina munhu watinofanira kuti tipfugamire, hatina munhu watinofanira kuti titye kana taakutaura nhau dzomweya, taakutaura nhau dzekudenga. Nda shoko irori rakafirwa navanhu kare kare, uye kune vamwe vachiri kutourayirwa shoko evhangeri iyoyi. Nda wakaipa aripo pakurwisa, uye wakaipa unotirwisa usiku nesikati. Asi tiri mukurwiswa, tine simba ratakapiwa nesimba ratinowedzerwa matiri kuti tiwanikwe nekukunda miedzo ipi neipi ingauye. Saka dambudziko ripi neripi hatingariti idambudziko asi tinoti muyedzo nokuti muyedzo yose inokundwa uye muyedzo yese inosvika. Kana yasvika zvaa kwauri iwe kuti kana ichinge yasvika wakapiwa here simba rokuikunda. Nhamo namatambudziko zvagara zviri pasi pezuva. Naizvozvo zvose izvozvo hazvingawanikwe nekutidzorera kumashure pakunyengetera nepakutenda kwedu. Kuti Ishe Kristu Jesu akati vari kuuya, nguva yekuuya kwavo iri kusvika uye nguva yavo kuswedera. Tikurarama mazuva ekupedzesera, mazuva ekupedzesera ndiwo matiri matiri muzuva ranhasi. Munoona zvinenge zvichiitika kuburikidza kunhau dzinoitika munyika dzenyu, nhau dzinoitika kumapolitics, nhau dzinoitika nyangwe kumari, nyangwe kumabasa kwenyu. Munonatsoona kuti nhau iyi yakuda kuti munhu anamate Mwari. Nokuti vakaipa vanofamba panzvimbo dzose, kumaofisi evakuru ariko ikoko, kupolitics ariko ikoko, kumabasa chaiko ariko ikoko Satani. Naizvozvo kunyange kwamunogara chaiko, izvozvo vanhu vakugara nengochani, vachigara nengochani, vachidyidzana patafura imwe chete nengochani. Idzo ngochani idzi dzakanzi naMwari idzo ndo dzinotisemesa pasi pezuva. Mwari vakapisa Sodhoma neGomora nekuda kwengochani, asi muzuva ranhasi vanhu vakugara patafura dzimwe chete vachidya neidzodzo ngochani, vachinashandira ngochani idzodzo, vachiita zvavanoda nengochani idzodzo, vachitodzipa mutemo panyika kuti takukupai mutemo, takukuonai sevanhu. Asi iye Mwari akapisa guta nokuda kwehungochani. Imi ndo vanhu vamakupa mapepa kuti takukupai mapepa, takukonai savanhu munyika dzedu. Izvozvo zvinofanira kutiratidza kuti aiwa hama, tamu mazuva ekupedzesera uye mazuva aya atsvuka atsvuka chaizvo semoto kuti Ishe Kristu Jesu wapedyo kudzoka. Ndo mazuva akataura zvikanzi Ishe tiudzei kuti mazuva ekupedzesera achange akamira sei nderini? Zvikanzi aiwa misi nenguva muchazoiona zvichaitika, zviratidzo zvizhinji zvichaitika nokuti hakuna unoziva misi kana nguva yekuguma kwenyika, asi Baba voga ndo vanoziva. Asi kana moona zvinhu zvakadai zvakuitika kuti murume nemurume vakuitana mukadzi nemurume, mukadzi nemukadzi vakuitana mukadzi nemurume, pakuita chingochani chakawanda kudaro, uori hwanyanya pasi pezuva. Izvozvi kunyika yekwenyu hapana chaunotenga pasina huori, hapana kwaunofamba pasina kuitwa huori. Ukada kufambira bepa ripi kuhurumende pane huori, ukada kutenga stand pane huori, ukada kuzvitengesera mavheji padzapa panoda huori. Zvose zvakungoda huori. Maexamination vana vari kunyora pari kuitwa huori. Zvese mapepa maexamination fees ari kubiwa, huori iwowo. Mari dzenyika dziri kungobiwa, huori futi iwowo. Zvino uori zvawakawanda zvinozviratidza kuti aiwa hama taamazuva ekupedzesera aya vakataurwa naIshe Kristu Jesu. Saka hapana chakataurwa naIshe chaakareva kuti mukaona zvakuitika izvi hapana chisati chaitika, zvose zvati zvaitika zvose. Asi chasara ndechekuti iwe hama unyengetere Mwari, unamate iwe kuti utendeuke muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Wakufanira kuti utendeuke ubve pakutadzira Mwari, mureurure zvivi zvenyu pamberi paMwari. Musarambe muchitadzira Mwari, musarambe muchiita uori, muchiita ah, nokuti nyika yacho ndeyeuori tikagodiiko? Zvino nyika yacho zvaiye ungochani, iwe ungagoita here ungochani nokuti nyika yakuita zveungochani? Saka usahwande iwewe mumunda menzungu uchihwanda pamberi paMwari sekuhwanda kwakaita madzibaba ako Adhamu. Kuti akati vatadzira Mwari akanohwanda pamberi paMwari. Mwari akamudedza akati Adhamu uripi? Adhamu akafungidzira kuti akahwanda Mwari, iye akahwanda pamberi paMwari. Saka imi musahwande pamberi penzungu. Nzungu idiki diki chaizvo. Mutumbi wako mukuru tinokuona tiri kure kuti uyo arapo uyo nyangwe wakada kuhwanda. Saka musahwande nezvigunwe hama kuti hanzi nyika yacho ine huori. Saka nyika yacho zvaine huori isu tikagodii? Aiwa. Zvakaipa zvikawanda hazvirevi kuti zvakanaka. Saka muchiona kuti ungochani ukawandisa hazvirevi kuti ungochani wakanaka. Nyika dzeungochani ndidzodzo. Nyika yekwedu hatina kuzvarwa neungochani panyika dzeZimbabwe isu. Nyika dzamadzitateguru edu dzakare hadzina kuzvarwa pane ngochani. Zvose izvo zvazvina kubvira zvaitwa nokuti dai nyika yakazadzwa nengochani ingodai nyika yeZimbabwe isina vanhu vakawanda kudaro nokuti ngochani hadzizvare. Ndochokwadi chiripo. Saka zvino vanhu vanozvarwa neiko? Vakazvarwa nani? Kana vazozvarwa seiko vakazopanduka? Vakapanduka nokuti ndokuzadzisa kwamagwaro acho kuti munasikoziva kuti ushe kudenga hwasi kwedera. Naizvozvo hama, Jehovha Mwari ndiye zita rake. Hakuna rimwe zita ratinodana kwariri, hakuna rimwe zita ratinoziva kunze kwaiye wakatuma Ishe wedu Kristu Jesu. Tinomunamata muna Ishe Kristu Jesu nokuti Ishe wedu akataura kuna Gatsimani Muna Mateo yakutopera Ishe akanyengetera ari mugomo reGatsimani zvikanzi yakwana nguva iye baba yekuti mwanakomana akudzwe kuti ave nekukudzwa kwaakanga ainako nyika ino isati yaparwa. Handinyengeterere nyika asi ndonyengeterera vamakandipa vari munyika chiburikidza iwe neni. Takanyengetererwa naKristu Ishe kudhara, uye zvaakanyengetera kudhara munamato wake wakapindurwa naMwari. Anotinyengeterera uye Mweya Mutsvene waMwari anotinyengeterera pamberi paMwari. Ndiye mumwe murevereri pamberi paMwari, ndiye anotiteurira pamberi paMwari, Mweya Mutsvene waMwari. Ndiye zvikuru sei anoziva kunyengetera nekunamata nekugomera kunofadza Mwari nekunonzwikwa naMwari. Saka paya patinonyengetera, patinonamata paya, minamato yedu inosvika kupi kuna Mwari? Inosvika kuburikidza nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari anoyanana nemweya wemunhu. Mweya wemunhu anonyengetera, munhu wemukati ndiye anonyengetera. Saka uchiona mimwe munamato yenyu haisvike, minamato yenyu haipindurwe nokuti pamunonyengetera munhu wekunze ndiye anenge achinyengetera. Munhu wekunze uyu anenge achifunga zvekuti kana ndapedza kunyengetera ndakugono tsvaga mukadzi wemunhu kana ndapedza kunyengetera ndakumbonoita upombwe ndapedza kunyengetera ndakumbonoba basa pandiri kushanda ndakumbonoita chioko muhomwe sezvandakasikwa ndichiita saizvozvo saka munhu wenyama mutadzi munhu wenyama hapana munamato yaanoita inosvika kudenga asi kana maakunyengetera maakunamata munhu mukati ndiye anofanira kunyengetera Munhu wekumukati kana anyengetera, munhu wemukati anoyanana nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari anonzwa kunyengetera kwemunhu wemukati, kuti munhu wemukati anyengetera ane shoko raataura panhau yezvaanyengetera, asi nhau dzake idzi ndakufanira kudzisvitsa kuna Baba kuti Baba vanzwe kunyengetera kwemunhu uyu. Saka ndakutora zvaanyengetera izvi ndobva ndazviisa kuchirudzi chaBaba chavanonzwisisa, chavanonzwa uye chinofadza Mwari. Mweya Mutsvene waMwari anobva aenda nekuchema nekugeda-geda nekugomera kunofadza Mwari kunonzwikwa naMwari kusvika Mwari anzwa munamato yako. Obva adzora munamato achiti aiwa munamato ndainzwa mweya mutsvene chidzokera kune munhu iyeye unomuti zvakati nezvakati muropafadze musunungure pakasungwa ndo mweya mutsvene paanouya achisunungura zvakasungwa nezvisungo zvakakusungai nenhamo nematambudziko anokutambudzai ose ipapo ndo paanopera munhu womukati achinge anyengetera kana muchiri kurangarira Muprofiti Daniel akati ada kunyengetera, akafunga mwoyo make, afunga mwoyo make akati ada kunyengetera, ndakubata munamato wekuti Jerusarema riwanikwe nekusunungurwa naMwari, nhamo nematambudziko awanikwe nekupedzwa naMwari. Afunga mwoyo make asati apfugama, munamato wake wakanga wasvika kudenga, wakanga wakutopindurwa. Wakutopindurwa mutumwa ari kumhanya kudzoka nemhinduro abva abatwa nemweya dzemuchadenga dzerima nemachinda ePezhia akatanga kurwisa mutumwa akabata mhinduro kusvika mutumwa anonoka kuya nemhinduro akazopukunurwa pauya mutumwa mukuru Mikeri akarwisana kudenga ikoko nemachinda erima kusvika ngirozi yasvika pakunzi chienda uende kwanga uchienda ndata kusunungura kubva panhamo dzakanga dzakakubata idzi ngirozi yakati ichisvika ikataura zvikanzi dhanieri munamato wako nezuva rawakafunga mumwoyo mako kuti wada kunyengetera kunyengeterera nyika ino yeisraeri munamato wako wakapindurwa namwari saka ndanga ndiri munzira kuya nemhinduro asi ndakabatwa nemachinda emudenga machinda anowanikwa achifamba mudenga ari mweya yerima machinda epezhia zvichireva kuti munamato wakanga wanzwikwa achinge achifunga mwoyo make asati atombogwadama asati atombozvinyima zvokudya munamato wakanga wapindurwa saka tinodzidzei apa munodzidzei pachinhu ichi Munamato, kana mafunga munamato zvokwadi zva zvokwadi, munamato unotangira mumunhu wemukati. Munhu wemukati ndiye akafunga muna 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 muprofiti Danieri. Akati afunga munhu wemukati akaona kuti aiwa zviro kwazvo pakuda kuti pabatwe munamato. Asi munamato uyu ndakuubata zuva rakati. Munhu waMwari akatema zuva rekutanga munamato wake asiri kumukufunga imomo munamato wakanga wasvika kudenga. Saka kunamata chii? Kunamata kunoitwa sei? Chii chinonzi kunamata? Kana takunamata, takunamatira mweya yedu, takunamata chii chinonzi kunamata? Kana tichipfugama tichinamatira Mwari, tiri kunamatei? Chii chiri kunamata? Munhu wemukati here ari kunamata? Kana kuti munhu wekunze ari kunamata? Ndapane musiyano ipapo. Munamato wemunhu wekunze hapana kwaunoenda. Ndo vaya vachiti vanoti vachiti tonamata Mwari vakaisa maoko muhomwe. Ndo vanoti tonamata Mwari asi achibva ipapo vanonoita zvakaipa. Ndo vanoti aiwa isu tonamata Mwari isusu kudzimba dzedu ikoko hatiuye. Unganai mega ikoko. Isu tounganirana tendiri kwedu kwatiri kunoku. Ticharamba tiri kunoku. Imi itai zveikoko ichiita zvekunoku. Ndo munhu wekunze kana atanga kunamata. Ndiye munhu wekunzi wekuti kana akuti hanzi ndakunamata Mwari anobva ipapo obva ati aiwa takumbonorova makuva. Munhu wekunzi uyu anombonorova makuva ombonodira fodya pasi ombodeketerera kumadzibaba avo vanhu vakafa. Ndo munhu wekunze kana akunyengetera. Munhu wekunze kana akunyengetera ndiye uyo anonamata mumwe munhu obva achitora murayiro wekutanga waMwari. Obva anamata kuti papa papa okisa shangu dzapapa obva azvidurura pasi obva anamata munhu waMwari. Ndiye munhu wekunze asina kukwana. Asi munhu mukati kana afunga kunyengetera, munhu womukati kana achifunga kunyengetera ndiyo munhu yokuti anotanga kuda kuti asangane nedambudziko hombe. Kana asangana nedambudziko, dambudziko robva ramudya pamwoyo. Dambudziko iri obva arichengeta achifunga nezvazvo. Asati atanga kunamata anofunga nezvazvo. Obva afunga dambudziko kuti paita dambudziko iri, dambudziko iri tichaita sei naro? Ko Mwari vari kumboti chiiko pamusoro pedambudziko iri? Dambudziko iri harizati riinini here ndiri kukonzera dambudziko iri, kana kuti harizati ri hama yangu yakonzera here dambudziko iri? Zvino dambudziko iri rinopera neiko? Dambudziko iri haridi here zvana kuti sirivhera nendarama yepanyika ino kuti tipedze dambudziko? Iripo here sirivhera nendarama? Kana pasina tichaita sei nedambudziko iri? Ko hama dzangu dziri kutiiko pamusoro pedambudziko iri? Tobva tambobvunzana ikoko kuti nhai hama, pane dambudziko riripo, toita seiko? Tomboisa misoro pamwe chete sevarume, timboonesana, timbocherana nzeve. Kusvika maona kuti aiwa mhani dambudziko iri riri kuda kuti vanhu vafugame tinamate tikundiswe. Tanezuva raunoti aiwa ndida kubata munamato ndida kunamata Mwari, ipapo mwoyo wako unofanira kunge wakachena nekutenda kunofanira kunge kwakazadzwa mauri, une kutenda kuti aiwa ka kana ndakupfugama ndakunamata ndakumbotaura nababa vari kumusoro kudenga, ndakumbotaura naJehovha Mwari waIsraeri, ndakumbotaura nemweya mutsvene waMwari andinyengeterere pamberi paMwari kuti munamato wangu usvike pamberi paMwari upiwe sezvinonhuwira. Saka ndopaya pekuti kana munhu wakapiwa kunzi bata munamato mazuva matatu, ndopaunoona kuti nezuva rekutanga chairo rawapfugama, Mwari anobva azviratidza kuti munamato wasvika, wanzwikwa, asi wasvika nekukurumidza. Vamwe votozvishamisira kuti ah, ndakange ndakapiwa nemweya mazuva matatu ekunyengetera, asi nezuva rekutanga zvandainyengeterera zvakazadziswa. Ozongopedzisa munamato sechirango chawakanga wapiwa wakapiwa mazuva matatu obva wangopedzisa mazuva matatu asi minamato yako yadairwa yadairwa seiko sei minamato yevamwe ichikurumidza kudairwa yako isingadairwe Kwavo kungwara here? Kwavo kuchenjera here? Ishe anotaura achiti hazvizi hazvizi zveunomhanya kana kukurumidza, hazvizi kunowakangwara, asi zvinoitirwa uyo unoitirwa ngoni dzaMwari. Saka ngoni dzaMwari tinodziwana sei? Tinokumbira ngoni dzaMwari sei? Ngoni dzipiko dzatinofanira kuti tiwane kuti ngoni dzaMwari kana dzichinge dzauya pamusoro pedu, patinonyengetera munamato yedu igova ine simba, zvinotanga nemunhu mukati. Munhu mukati anofanira kupfuta semoto, anofanira kupisa pamweya. Munhu mukati, munhu mukati ndiye munhu watinotaura tichiti ndiye anofanira kudya kudya kwomweya. Evhangeri andiri kukuparidzira panapa ndokudya kwacho kwechii? Kwomweya. Kana tadya kudya kwomweya, munhu womukati obva adya obva aguta, munhu womukati obva akura. Ndaa munhu womukati anenge ari kadiki. Kana ari kadiki hakuna mwana ane simba ari mudiki. Asi munhu akadya akakura akasimba, mapfumba ake osimba nepfungwa dzake dzosimba. Unoona kuti munhu uyu wakura. Ndozvimwe chetewo nepamweya. Munhu wemukati akadya anofanira kuti akure. Kukura kwake anokura nekuramba achidya zvomweya achikura. Achikura Mwari achimusimbisa pamweya. Pokuti munhu wemukati achikwanisa kutaura mashoko anoitika muzvemweya. Nokuti zvose zvinoitika pano panyika zvinoitirwa muezvemweya. Kana zvaitirwa munyika dzomweya, zvozadziswa munyika dzomweya, zvotendwa, zvotengwa munyika dzomweya, zvepanyika ino yangova manifestation yepower yekumusoro kudenga. Hatinganamate pasina chiratidzo chepower racho remweya mutsvene waMwari. Ndakana tine tiri kunamata Mwari tikashaya simba racho rokunamata Mwari. Toshaya power racho romweya mutsvene waMwari. Tine tichinamata here kana tine takatandara zvedu? Tangofanana nevamwewo vari munyika vanenge vakangogarawo pachoto chavo vachikanga nyaya vachitaura ipapo vachikanga mhandire vari pakrawa vachishandisa mweya yakaipa vachishandisa mishonga kubuka vanhu kukwidibira vanhu mumbiya vachiita zvakaipa pakrawa vachitaura kuti hatine mweya Ndiwo mweya wedu hande pagrawa topedzerana ndinonzi madzibaba Grebi vachizvipa mazita ekuuka kwavo iroro harizati riri power ratinotaura nezvaro mweya mutsvene wamwari haazati aine utsinye asi varume vaya neutsinye kutsindikira munhu upenyu hwese muhari kusunga upenyu hwemunhu musamuhari 20 40 years munhu ari muhari oti mweya mutsvene wamwari iwe mweya mutsvene wamwari haazvikudze mweya mutsvene wamwari munyoro mavara ese aya akaatora kuna baba iye mweya Saka kana tonamata ngatiziyei zita rokutaura tichikudza. Ngatiziyeiwo kunamata tichikudza. Nemunamatiro ngatiziyei munamatiro. Ane nzeve dzokunzwa aiwa ngaanzwe zvinotaura mweya pakereke. Yavhura basa nhasi tinoiwana kuna profita Jeremiya. Profita waMwari akati aporofita, Mwari akasvika ikoko neshoko raMwari akasvika kwaari richimuudza kuti sumuka ipapo, taura mashoko aya uporofite pamusoro pangu inini Jehovha Mwari. Zita rangu ndinonzi Jehovha, hakuna rimwe zita asi ndo zita rangu iroro. Naizvozvo hapana rimwe zita, hakuna vamwe vaya vanozviti hanzi tisu ana Jehovha vachipa mazita ekuzvikudza kwavo. Zvose izvozvo hazvipo pamberi paMwari. Takukudzidzisai kunyengetera nekunamata. Ndakunyengetera nekunamata ndokunoita kuti mweya yenyu iponeswe. Kune vakaneta pamweya vanofanira kusimbiswa pamweya kuti vanyengetere zvine simba. Kunyengetera zvine simba kuita sei? Kunyengetera zvine simba kuzvitsaurira pamberi paMwari obva wazvinyima zvokudya kuti mweya ari mauri akure. Da ani naani unozvinyima iye anonyima nyama iyi anokudza munhu wemukati. Ukatambudza nyama yekunze iyi munhu wemukati ndiye anokura nokuti wemukati anodya panoita wekunze nzara nokuti wekunze akaguta anoshayiwa simba nekuti wemukati achibata basa wemukati kuti anyengetere zvakanaka zvine simba munhu wemukati anofanira kunge iye achiyanana nemunhu wekunze munhu wekunze kuti ayanane nemunhu wemukati ndeyekunge paine nzara mudumbu pasina chezvekudya zvinenge zviri mudumbu remunhu ipapo ndo panosangana mwenhu wekunze nemunhu wemukati vowirirana kuita chinhu chimwe chete ipapo mweya mutsvene wamwari anobva abata nemunhu wemukati kuti ndiri kunzwa kutaura kwako kutaura kwako hakuzati kuri kwemunhu akaguta nokuti kutaura nekukumbira kwemunhu akaguta kwakasiyana nekukumbira kwemunhu wazvitsaurira munhu asina zviro zvekudya mudumbu panosangana matumbu ndo panosangana mweya mutsvene wamwari nemunhu saka kana tataura mashoko ane simba munhu wemukati asimba Kana Ishe akataura akati dai maiva nekutenda kwaiva nemhodzi yemumastada kuti mhodzi yemumastada ndiyo mhodzi diki diki pane mhodzi dzose zvairi diki diki pane mhodzi dzose asi inoti kana yokura ndiwo muti mukuru kudarika miti yose pansi pezuva Nokuti mhodzi yemustard ine kutenda kwaiinako. Kutenda kwaiinako ikoko kunoti kana kwaiswa pane mvura yakanaka, pane vhu rakanaka, inosimba yogokura yogoita zvichero zvibereko zvemweya. Ndozvamunofanira muinazvo. Ngatiitei zvibereko zvomweya, ngatiitei zvibereko zvine simba, kuti nyange munhu achirwara chaiye tikamunyengeterera anofanira kupora. Nyange munhu akafa chaiye tikamunyengeterera anofanira kuita sei? Anofanira kumuka. Zvino varipo vasingatendi kuti ah, zvipiko mapostori munotaura zvokumuka kwavanhu, munotaura zvokumutsa kwavanhu. Aiwa, vanhu vanomuka kana Mwari achinyengeterera munhu amuke, nguva yake yekufa isati yakwana, munhu anofanira kumuka nekutenda kwatee tiinako. Asi hatiite zvemusoro yedu kungofamba kungoti hanzi nokuti kwafiwa handei toratidza vanhu kwete. Ipapo kana wakuita munhu wekunze ndiye akuita nokuti basa remweya kana rakuitwa munhu wemukati ndiye anoita kwete munhu wekunze. Kana wada kuti uonekwe navanhu uda kufambira zvichishambadza kuvanhu ipapo apo munhu wekunze ndiye anenge akushanda. Ndaakushandira zvekunze akushandira dumbu. Saka uchiona kune maporofita ekuti akabatsira vanhu vanoda kubhadharwa anoda kubhadharwa nokuti vashandisa munhu wekunze havana munhu wemukati ari kuita basa asi munhu wekunze ndiari kuita basa vakanoromba vakatora masimba kuti vawanikwe nokushandira vanhu saizvozvo pabasa pavanenge vari saka imi sevanhu vekutenda ivai kune kutenda zvinyengetererei zvikumbirirei eriya Nyange aivawo munhu semi zvamakaita izvi. Asi Eriya wakanyengeterera mvura yakasanaya makore matatu. Akazonyengetera zvakare mvura ikanayiswa naMwari. Shoko yevhangeri yaMwari inotitaurira ichiti haana kushandisa simba reuprofiti asi akashandisa semunhu anga ari munhu akanyengetera semunhu anyengetera semunhu akati Mwari Kana muriko zvazvokwadi, wanai Ishe nekumisa mvura iregedze kunaya munyika dzino, ndava vanhu vakutadzirai. Mwari akamisa mvura makore matatu kusvika muprofita azonyengetera zvakare mvura ikanaya. Saka zvino kana muprofita Eriya achiita saizvozvo, aiva semunhu, ari munhu wosesu, aine maziso maviri, aine musoro mumwe chete, aine muromo mumwe chete nenzeve mbiri. So tasiyana seiko namuprofita Eriya? Kana Ishe akataura, akataura kuti majaya enyu achaprofita, mukava nekutenda imimi muchaita mabasa makuru semabasa andakaita nekuadarika. Zvireva kuti Ishe zvaakafamba pamusoro pemvura, imi kana mhepo munofamba, asi kutenda kwenyu ndokuchaita kuti zviitike izvozvo. Ishe achiredza kutaura kuti aiwa arume, kutenda chete ndokunokupai simba razvokwadi rekumusoro kudenga. Mukava nekutenda pakubata kwenyu, simba rekudenga rekutenda kwenyu rinoratidzirwa pamusoro penyu. Saka uchiona pano paJerusarema hatina vanorwara pano, hakuna vanorwara, hakuna vatakaviga, hakuna vatakafusira pano paJerusarema izvo, nokuti kutenda kwedu kwatiinako neshoko raJehovha Mwari akataura akati, tarirai ndichava nemi kusvika mazuva ekupedzesera. Muchararama mazuva enyu kusvika makwana akazara, pasina vanofa pakati pedu. Batai kubata kwakanaka, rambai muchibata kubata kwamuri kuita. Ndichakuchengetedzai. Naizvozvo kubva pano makore ese atararama pano paJerusarema hapana kufiwa. Pano munhu atikanoona kuchipatara achinzi ari pasirias ari patambo. Zvireva kuti kutenda kwatiinako kwakasimbiswa uye kutenda kwatiinako kunosimbiswa. Saka kana tichitaura mashoko eupenyu tinotaura mashoko emunhu emukati achitaura kuti zviri panyika ino zviafektwe anorwara timunamatire ti aporeswe nekuti kana tonyanyengeterera munhu hatizati tiri isu tiri kunyengetera asi munhu wemukati ndiye anenge akunyengetera mweya mutsvene wamwari obva abata basa pamusoro pedu kuti munhu apone nengomwa chaidzo nevakanga vasingakwanise kubatira vana vakabatira vana Izvi zvakaitwa nekutenda. Kutenda ndiko kunofanira kuwedzerwa pakati pavanhu. Danai kuzita razvokwadi, danai kuzita iroro Jehovha Mwari waIsraeri. Musadane kuna Piyo, musadane kuna Damureta, musadane kuna Ginatsiyo, musadane kuna Papa, musadane kuna Pauro Mwazha weAfrica. Musadane kuna Johani nokuti havazati vari baba. Tendai kuna baba motendawo nekwandiri. Kureva kuti tendai kuna baba, kutenda kumwanakomana wababa Jesu Kristu muponesi wedu, motendawo kumweya mutsvene waMwari. Zvitatu izvi zvimwe chete muushe hwaMwari. Mweya baba, mweya baba, mwanakomana nebaba mweya mutsvene yavhura basa muprofiti jeremia pa 33 unoti kudiiko jehovha unopamidza zve kuti ucharopafadza vanhu vake zvino shoko rajehovha rakasvika zve rwechipiri kuna jeremia achakapfigirwa muruvazhe rwavarindi richiti Zvanzi naJehovha, iye unozviita, iye Jehovha unozviumba, iye unozvisimbisa. Jehovha ndo zita rake. Danai kwandiri ini Jehovha, ndichakupindurai imi vanhu vangu. Ndichakuratidzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zveushe hwangu zvamusingazivi imi. Nokuti zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri pamusoro pedzimba dzeguta rino napamusoro pedzimba dzamadzimambo aJudha dzakakoromorwa kuzorwa nemurwi yokurwa neminondo vanouya havo kurwa navakadhiya asi vanodzizadza nezvitunha zvavanhu vandakauraya nokutsamwa kwangu nehasha dzangu ndikavanzira guta rino chiso changu nokuda kwezvakaipa zvaro kwose mukatadzira mwari chiso chamwari chinovandudzwa chobviswa pakati pavanhu Nhamo nematambudziko zvokurovai mogomhanya neinflation muchiti hee zigi mogotadza urowanika nokuribata kuti zigi riri kupi mogoti mvura iregedza kunaya mwari obva ambomisa mvura kunaya munyika dzenyu majaira kukohwa mobva maregedza kukohwa. Majaira kuenda kumabasa, Mwari obva ambokuisai panzara, mabasa ovhara, mabhizimusi ovhara, maindastiri ovhara. Iwe nyika yeZimbabwe unofanira kuti ufunge zvinhu izvi ufungisise. Ndakutadza kwako nezvakaipa zvako ndo zvinokuunganidza iwewe kunyika yakaipa, nobvisa chiso chaMwari panyika yako. Ukaona uri panyika yeZimbabwe uri munhu anoti ane kutenda. Ukaona uchinamatira nyika yeZimbabwe tinoda kunamatira nyika. Oziva kuti wakatorasika. Ndaishe chaiye ishe wedu chaiye haana kunamatira nyika. Asi akanamatira vake vari munyika. Saka kana takunamatira nyika yeZimbabwe hatinamatire kuti ite zvakanaka. Nokuti kuita kwezvakanaka ndokutadza. Ndokwanikwa kuwedzera kutadza kwavanhu nokuita zvakanaka. Zvipiko zvakanaka zvacho? Kuenda kumabasa, kushanda, uchizvishandira. But zvose izvi zvinoitwa seiko kana vanhu muri muchiromba 80 percent chiromba 80 percent chiromba 20 percent ngochani Nyika yakazara nemutoriro, vanhu vachiita zvavanoda, vachiita zvachibhema mutoriro nembanje uko. Mapedza kudaro mozoti hanzi ngatinamatire nyika yedu. Inamatirwa nani? Inamatirwa nana papa vakapema musoro ivavo, vakaisa maoko muhomwe. Vakanoromba mweya ndovanonamatira ivavo. Mukaenda kumaprofita kwacho, vaprofita vacho vachidana kuna Piyo naTamureta, vachidana kuna Ginatsiyo. Ndo vamunoti ngatinamatire iyo, atinamatire nyika yedu ite zvakanaka. Mapedza kunamata hanzi takunamata Mwari, Mwari tisunungure. Mapedza kudaro mobva maisa zimudhuri remunhu akafa pakati petaundi hanzi ndikuya nehanda. Mobva madira fodya pasi nedoro pasi. Mobati mudzimu yedu nemudzimu inoyera. Mogoti hanzi hazvichaita zvakanaka izvozvo. Hama, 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 hama. Varume fungai fungisise pazvinhu izvi. Musanamatire rugare panyika. Ndarugare panyika ndo kurasika kwacho. Wacho ane simba rekuinamatira nyika wacho wamuri kuti anonamatira nyika wacho iye pachake chaiye haana kururama pamberi paMwari. Chekutanga wacho ari kukudeketererai wacho murevereri wenyu haana kana simba racho uye haasi kudana kuzita racho rine simba. Ari kudana kumudzimu inoera, kudana kuna mbuya nehandakasikana, kudana kuna Piyo naDhamureta, mwari kudana kuna Pauro Mwazhi weAfrica, mwari kudana kuna Johani, asi hapana ari kudana kuna Jehovha mupenyu, hapana ari kudana kuna Kristu Jesu mupenyu iye unogara nokusingaperi. Saka muri kukumbira kunani? Kumbira kunani pamunenge muchikumbira? Musati matanga kunamatira nyika, mambozvinamatira here imi vacho? Musati matanga kunamatira nyika, imi vacho mambozvinamatira here imi vacho? Chekutanga iwe wacho munhu wacho mambozvinamatira here iwe? Pauri ipapa iwewe nehama dzako mambozvinamatira here? Dzinza rako renhamo nematambudziko mazhinji kudai bhandi renhamo nematambudziko rekuti tikabheterera bhandi rinobva kuDubai kusvika kuZimbabwe renhamo dziri mudzinza renyu imimi. Ndo paunoziva e tonamatira nyika yeZimbabwe iwewe wakunonamatira nyika yeZimbabwe iwewe mani. Vamwe vacho kutotenda chaiko havana, vamwe vacho kubhabhatidzwa chaiko havana, havana kutombotendeuka, vamwe vacho havana tomboreurura zvivi zvavo. Zvivi zvenyu zviri kutokutambudzai izvezvi, ndimi vari kuda kunyengetera nyika imimi. Saka nhau hama haizatire yekunamatira nyika yeZimbabwe. Nhau ndeyekunamatira iwewe. Saka uchiona munhu amone matambudziko imomo, Mwari anenge achingochengetedza vake, achivandudza vake, vachikura saizvozvo, vachikura pamweya. Hameno munhu akanyepera vanhu kuti kunamata kunamata Mwari unofanira kuva rombe. Hameno ndiani kunamata Mwari hazvirevi kuti varombe uye kunamata Mwari uye kupfeka gemenzi hazvirevi kuti taamarombe panapa kwete. Chekutanga ngatipfumei pamweya. Tafuma pamweya tawana Kristu. Zvose zvepanyika ino zvinobva kunyika dzomweya. Maropafadzo anobva kunyika dzomweya. Saka zviri nani maropafadzo edu isusu abve kudenga kuna Mwari. Kana Mwari achitipa dzimba, kana Mwari achitipa motikari, kana Mwari achitipa mabhizimusi, zvakanaka kuti mabhizimusi zvose izvozvo zvibve kuna Mwari pane kuti zvibve kuna wakaipa Satani Diabhurosi. Nokuti wakaipa anouya nemhiko dzake, asi Isu Kristu Jesu hauye nemhiko dzipi nedzipi. Anopa kune waada. Unogogodza unozarurirwa, unokumbira unopiwa. Mwari kuda mwana, mwana iyeye anokupa pasina kana kuti hanzi unofanira kuchekeresa ani, unofanira kurara nani, unofanira kutanga wachekeresa zvipi, kupira zvipi, kwete. Mwari unoda kuti bhizinesi rangu riite. Akukumbira bhizimusi rangu Mwari kuti bhizimusi rangu riite, kungopfugama nekunyengetera nekukumbira Mwari obva arizarura bhizimusi. Zvino wakaipa kuti bhizimusi rako rikure, anoudza kuchekeresa mwana wako, chekeresa mukadzi wako, chekeresa mubereki wako iwewe, rara namai vako iwewe, rara nanzvadzi yako irepe iwewe, chekeresa munhu ausingazivi uye naye mwoyo wake uye panapa tiuronge tiugadzirise. Zvose izvozvo pazvinoitwa nemhiko yakaipa yasatani diablosi. Saka siyanai nazvo zvose izvozvo. Tsvagai Jehovha Mwari achawanika, zvimwe zvose zvinowedzerwa kwamuri. Uye kana motendeuka, musatendeuke kuna Mwari muchiti tatendeuka kuna Mwari kuti kana tazoti tatendeuka kuna Mwari kuti Mwari atiropafadze nemabhizimusi. Kwete. Munhu womukati uyu ndiye anofanira kutanga ada Mwari. Ada Mwari, mwoyo wake wopisa, munhu womukati obva ati aiwa ini ndofanira kuti ndinamate Mwari. Munhu womukati akatendeuka ndiye munhu achakupupurira pamberi paMwari. Ndapese paunofamba paya hausi kufamba uri wega. Munhu paanofamba anofamba nemunhu wekunze. Munhu wekunze akapfeka munhu wemukati. Vaviri ava vanofamba vanofamba vese panguva imwe chete. Asi munhu wemukati chaanoita anorekodha zviri pamwoyo wemunhu. Wekunze anoita zvemeso zvaanoona ipapo ndozvaanoreacta kwaari kwazviri. Akaona akadzi vevanhu voyerera rute, ah, akadzi chakanaka. Munhu wekunze ndiye anenge achiyerera rute. Munhu wemukati achitaura kuti zvinhu izvi zviri kubva pamwoyo. Saka mweya kana akubvunza munhu, anobvunza munhu wemukati kuti chimbotiudzawo pamusoro pemunhu. Ndaa munhu wekunze anonyepa. Munhu wekunze ndiye anouya achitaiwa ndatotendeuka nhasi chaiye handichabata doro inini kana fodya handichabata nyange vakadzi vanhu handichada. Munhu wekunze anenge achitaura asi zviri pamwoyo chaipo. Tinoita kubvunza munhu wemukati ndiye anobva atsemura yese kuitika kuti haa uyu anonyepa uyu. Akabva panapa chaiye chaiye ari kutoendodzokera futi ikoko kungadzi wemunhu. Akabva panapa chaiye chaiye ari kunoba futi. Achibva panapa chaiye chaiye ari kunomwa doro izvozvi. Ari kunoputa mbanje. Achibva pano anonyepa munhu uyu. Tane nguva nemisi tichifamba nemunhu uyu kuti pese paari pese anenge achikofunga izvozvo zvakaipa chete. Saka munhu anenge akakureurura zvivi zvake pamberi paMwari. Saka paya patinoti ngatiunganei tireurane zvivi zvedu, hatisina kunzwa munhu wekunze achireurura. Ndaa munhu wekunze akanakureurura anonyepa, anosiirira futi, anenge aine kakuzvikudza mazviri. Asi kana taa kuti ngatireurure hama, takuda kuti munhu wemukati achireurura. Kana munhu wemukati areurura, Mweya Mutsvene waMwari anobvaona kuti zviro kwazvo munhu areurura uyu, ndataura nemunhu wemukati akareurura zvose munhu uyu. Mwari obva ati regererai munhu uyo, munhu obva aregererwa zvivi zvake. Saka Mwari akati potai muchifamba muchireurirana zvivi zvenyu. Zvino imimi munoungana muri miriyoni mobva mati ngatinamatire nyika, apo hapana kana akareura zvivi zvake. Zvivi zvenyu zvakakutambudzai so, bhandi rezvivi kudai so. Upenyu hwenyu hauna kana chiedza, riko ririma nezvivi, machakuputirwa nezvivi. Iye rinamatire nyika, iye rinamatire nyika. Iwe wambozvinamatira here? Iwewe wambozviteurira here? Ndomubvunzo. Mumwe nemumwe ngaazviteurire pamberi paMwari. Mumwe nemumwe ngaazvireururire pamberi paMwari zvaanotadzira Mwari, kuti Mwari awanikwe nekumuchenesa, zvivi zvose zvobviswa. Chiedza chaMwari munhu wemukati, kupenya kwechiedza chemukati chemunhu wemukati chikure. Ndaramo yenyu yakazara rima, hapana kana chakanaka chinouya ipapo. Muti wezvakaipa ungabare zvakanaka, uye muti wezvakanaka ungabare zvakaipa. Saka imimi kana muchichengeta zvinhu, tayo ndezvedu, hatireure isusu. Kuzvikudza ikoko mune makudzozvara zvibereko zvezvakaipa nekuzvikudza ikoko. Ndamhedzisiro yacho rufu. Mwari anotombovanzira munhu ipapo kuti munhu anotadza mweya unotadza ndounofa. Ende mweya unotadza haungotanga nekutadza. Mweya wekutadza unotanga pakuti mbeu yakasimwa imbeu yezvakanaka here kana imbeu yezvakaipa. Kana iri mbeu yezvakaipa imbeu yekuzvikudza, imbeu yezvakaipa zvose, imbeu yekuchiva, imbeu yekusateerera, ndo mbeu inozozvara rufu. Asi kana mbeu iri mbeu yezvakanaka, iri mbeu yeshoko rekururama nekutya Mwari, ipapo munhu iyeye achazvara chibereko chakanaka, anozvara chinhu chakanaka, chibereko chake chingava chibereko cheupenyu husingaperi. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mweya pakereke. Tarirai, ndichavavigira mufaro pamuviri nokupora. Muviri yedu tichaigirwa mufaro tikanamata Mwari mupenyu, tikadana kuna Mwari mupenyu. Utano chaihwo huchawedzerwa panyama dzedu, vanorwara vachapora. Ndozvinotaura izvi. Iwe pauri ipapo unorarama neurwere izvezvi, une BP, mwane TB, mwane AIDS izvezvi, vamwe vanzi vanzi chiko, vanzi maasidi, dumbu, musana, kutema nemusoro, vamwe vane maausa, vamwe vane makidney stones, vamwe vane zvipi zvakasiyana siyana, zvirwere zvepanyika dzino. Iye Mwari achitaura kuti panyika dzino vangu ndinovachengeta, ndinovapa neutano, ndichaisa mufaro panyama dzavo, ndichavaporesa pamuviri yavo. Ndo zvinotaura Jehovha Mwari waIsraeri, ndo zita rake. Ini ndichavaporesa, ndichavaratidza rugare rwakawanda nezvokwadi yakawanda. Kana Mwari achiti yakawanda, zvoreva kuti yakawandisa. Da Mwari kana awanza chinhu chinenge chawanda. Hakuna Mwari anopa zvibodzwa. Tanzi ndakupa chibodzwa, ndakupa utano, asi ndakupa utano ushoma unosvikapo. Ndichabvisa AIDS asi ndichambokupa TB paside. Ndichabvisa BP asi ndichambokupa inonzi chii mheno. Soro migraine what what. Hakuna Mwari akadaro. Mwari anoti kana akupa munhu anopa munhu zvose, kana akupa utano, kana wakanga une TB anobva arapa zvese nezvimwe zvawanga usingazive kuti unazvo muviri mako. Mwari anobva arapa kuporesa muviri wese. Ndichaunza rugare rwakawandisa kwauri, ndichaunza rugare rwakawandisa panyama yako nomufaro wakawandisa panyama dzako. Ndozvinotaura Jehovha Mwari, ndozita rake. Ndokunzi Mwari. Mufanira kuziva musiyano wachiremba doctor nemusiyano waMwari, musiyano waGodobori nemusiyano waJehovha Mwari. Zvine musiyano, musiyano wevanhu vanobata mishonga nembinjiri nemusiyano wemunhu anogadzira vanhu. Musiyano wemadhokta ekuAmerica vanosanganisa DNA yemunhu oklona munhu odaiso zvasiyana nemunhu anogadzira vanhu kubva pakutanga kwezuva nyika ino isati yavapo akanga avamba. Saka Jehovha avhura nevhesi achitaura achiti ndini nini muumbi wazvo zvose, ndini musimbisi unozvigadzira. Jehovha Mwari, hakuna mumwe. Ndichaunza nezvokwadi yakawanda. Zvokwadi ndeipiko? Iyi zvokwadi yakawanda, yakawandisa zvokwadi. Takazvarwa iripo zvokwadi, tichagofa tikaisiya iripo zvokwadi. Zvokwadi yakaiswa pasi pezuva ikanaya pasi pezuva semvura inonaya ikazara semvura dzegungwa, iri zvokwadi yaMwari yakasikwa pana Kristu Jesu Ishe paakagadzwa ushe kudenga panyika nepanyika dzose, akanzi ndiye wanodisisa. Naizvozvo mabvi ose ngaagwaname pamberi pake, ngaamunamate, ngaamukudze kuti Jesu ndiye Ishe. Naizvozvo zvokwadi yakabva yauya panyika ikabva yazadza nyika dzose. Hakuna usingazive Kristu Jesu izvozvo, hakuna usingamuzivi uye hakuna usingatendi kwaari. Vanoziva kuti ariko, vanozvikudza kuti ah, tiri kunamata, tine wedu atinonamata, iye aingova muprofita. Ah, no. Asi vanomuziva kuti ariko. Ndokuwanda kwezvokwadi. Zvokwadi zvakaiswa pakati pavanhu, zvokwadi ndoichatitonga. Kana yakwana nguva yekutonga, hapana munhu achatongwa nezvaakaita zviri zvemakuhwa. Nzaa ndinge akaba akazodii, aripo here unopupura ye, aripo here pakati pedu? Vanovhura zvokwadi voti tsvagai zvokwadi kuti irimo here umo. Mukomana uyu ane zvokwadi here yakanyorwa pabhuku yamurayiro yekuti usatora chisizati chiri chako. Unoonekwa wakatora chako. Usatora mukadzi wemunhu kana kuchiva chisati chiri chako. Ubva waonekwa wakatora mukadzi wemunhu, uchabva watongwa nezvokwadi iwe. Mumwe nemumwe achatongwa nezvakanyorwa mubhuku. Zvakanyorwa mubhuku zvipiko? Mumwe nemumwe ane zita rake rakanyorwa mubhuku. Mune mubhuku ramabasa. Zvakanyorwa mubhuku zvatinoita zuva nezuva zvinonyorwa mubhuku. Kuti uvaita zvakati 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 uye zvaitwa zvainyorwa mubhuku hazvinyorwe nekuda kwemunhu wekunze. Zvinonyorwa nekuda kwemunhu wemukati. Munhu wemukati ndiye anotaura yese iri kuitika. Taiwa Mwari uyu munhu uyu aita zvakati nezvakati nezvakati masirira koma apo isai koma apo ndini ndandiripo isai koma apo munhu amunyore achinyora so tesa koma apa nai apa orit dai tata upombwe koma ndakaba koma ndikadii manabeka koma ipapo munhu wemukati ndiye achaisa zvinhu zvako pamberi pamwari Tapese paunoita tunhu twako so unofungidzira kuti wakangwara so une kakuzhezhengera kekufungidzira kuti wakangwara kekufungidzira kuti ukaita chinhu murima hauonekwe ukaita chinhu uri wega hauonekwe ukaita chinhu pasi pemvura hauonekwe asi ka isusu hazvina basa yekukona nokuti wauri kufamba naye ari mauri ndiye ndiye ari kuona zvese ndiye ari kuziva zvose ari kufunga mhunga dzako munhu mukati ndiye anotiudza Zvipi nezvipi zvaunenge uchiita iwe wakazvironga uchironga kuti ashinga ah, zvodai so munhu wemukati ndiye anenge achizotsemura yese inenge yaunenge uchiita iwe. Ndamwari akazoona kuti munhu murevi wenhema munhu wekunze murevi wenhema. Mwari akazati aiwa tsano anonyepa zvino rega tichiisa munhu asinganyepe mukati avaisa munhu asinganyepe mukati. Mweya waMwari akasvika izvezvi akataura nemunhu ari mandiri izvezvi kutaura ari pamusoro pamufundisi munhu ari mukati andanga kutaura izvezvi saka vaya munonzwa vakutaura ndimi vachitaura ndimi vachitaura ndimi dzamusikanzwi ayewa munhu wemukati anenge achiripota anenge achitotaura munhu wemukati achitoripota kuti ayewa ndinoba inini ndinochiva ndinotora vakadzi vevanhu handigutsikane nezvangu Munhu mukadzi achitsemura gure rese rinoiswa so. Zvanzi china Mwari. Ndichavanatsa. 6 now, ngatibatire pa 6 now. Tarirai. Ndichavaigira mufaro pamuviri nokupora. Ini ndichavaporesa, ndichavaratidza rugare rwakawanda nezvokwadi yakawanda. Ndichadzosa kutapwa kwaJudha nokutapwa kwaIsraeri ndichavavaka sepakutanga. Pano pava kutaurwa Judha yakare naIsraeri yakare iyo yakanga yakadiwa naMwari, asi nekuda kwekuti vakatadzira Mwari, Mwari akazozvigadzirira Israeri yake, Jerusarema idzva, iyo yakanyorwa muna Zvakazarurwa, iyo yatakapa zita yechechi ine kuti Jehovha wakazvigadzirira rimwe rudzi runonzi rudzi Jerusarema idzva rakaonekwa richiburuka kubva kudenga. Ndo Israeri idzva yakazvigadzirira, ndiye Judha mutsva wakazvigadzirira. Aona kuti vakare vazvitadza, vakare vazadzwa nezvakaipa uye vakare vaitedzera murayiro. Zvino ndichaunza nyasha, ndobara rudzi kuburikidza nenyasha. Ndichavanatsa zvakaipa zvavo zvavakanditadzira nazvo ndichavakanganwira zvakaipa zvavo zvose zvavakanditadzira nazvo nezvavakandidarikira nazvo saka zvose zvawakatadza iwewe hama nokutadza kwawakaita kubva paudiki hwako kusvika panguva ino zvose zvawakatadza nezvauzati wakatadza uchiziva nezvakanga wakatadza iwe semunhu pauri ipapa zviburikidza nababa wako Adhamu. Zvose izvozvo Mwari akataura kuti ndichakuregererai, ndichakuregererai kana ndichinge ndavaka Jerusarema rangu idzva, ndavaka Israeri rangu idzva. Ndokuuya kwenyasha, ndoKristu Jesu. Ishe wakauya nesungano iyoyo. Sungano iyoyo payakasvika ichiuya, ndosungano yakabva yasungwa kunzi aiwa, sungano iyi zvatakuisunga, sungano iyi ichaporesa marudzi, ndichavaregerera pakutadza kwavo. Ndichavaregerera pakutadza nokudarika kwavo. Saka zvose zvakaiswa pamberi pedu, zvose zvakaiswa paruoko rwaMwari. Guta rino richava kwandiri mbiri yomufaro nokurumbidzwa nokukudzwa pamberi pamarudzi ose enyika achanzwa zvakanaka zvose zvandichaaitira. Vachatya nokudedera pamusoro pezvakanaka zvose nerugare rwose zvandichavavigira. Muchatya Mwari imimi. Kana musingatye Mwari nhasi, richasvika zuva ramuchamutya. Muchadedera pazuva rekupedzesera. Ndazuva rekupedzesera pacharatidzwa ushe hwaMwari, pacharatidzwa Kristu Jesu. Ndo pamuchaona kuti aiwa Jehovha ndiye Mwari, ndo zita rake. Muchafara nemufaro. Kuna vachachema, kuna vachafara. Vachafara ndo vaya vaya vakagadzirirwa nhaka, kune vaya vari kunzwa shoko randiri kuparidza panapa vachiti ameni. Kune vari kunzwa shoko bva vatendeuka ndo vachanakirwa nemazuva aya. Kune avo vari kuramba vachitaura kuti aiwa isu hatendeuki, tichatendeuka kana zvaita, tendeuka kana takuda, timbosiyai timbodya nyika rutivi, ndo vachawanikwa nekugeda geda kwamene. Zvanzi naJehovha, panzvimbo ino yamunoti yakaparadzwa haina vanhu kana zvipfuwo, imi mumaguta aJudha nemunzira dzeJerusarema mangova nedongo, musina vanhu vageremo kana zvipfuwo. Pachanzwikazve inzwi romufaro nokufarisisa, inzwi rechikomba nenzwi romwenga nenzwi ravanoti, Vongai Jehovha wehondo, nokuti Jehovha wakanaka, nokuti ngoni dzake dziripo nokusingapere, uye neunorava no, no hanzi chii hanzi uye neravanouya nezvipiriso zvokuonga mumba yaJehovha. Hakuna rimwe zita richanzwikwa, hakuna kana rimwe inzwi richanzwikwa, asi inzwi ringe richikokudza Mwari chete pazuva rekupedzisira iri. Shandira korona. Ungai Jehovha hondo nokuti Jehovha wakanaka. Nokuti ngoni dzake dziripo nokusingaperi. Uye kune aya vanouya nezvipiriso zvokuonga mumba maJehovha, nokuti ndichadzosa kutapwa kwenyika zvive sesepakutanga, ndozvinotaura Jehovha. Zvanzi naJehovha wehondo, panzvimbo ino yakaparadzwa isina vanhu kana zvipfuwo kana maguta aripo, kana pachava zve nemufaro nemafuro amafudzi, vanovatisa makwai avo pasi mumaguta enyika yamakomo nemaguta emapani nemaguta emoirivhi rwezasi napanyika yeBhenjamini nepanzvimbo dzakapoteredza Jerusarema nemumaguta aJudha namakwai Achapfuura zve pasi peruoko rwounoverenga. Ndoo zvinotaura Jehovha. Unoverenga ndiani? Mambo Dhavhidhi wakada kuverenga mauto azvikudza akati vese ndevangu ava vakatuma nhume zvikanzi verenga masoja angu mangani achibva kudaro chete mutumwa wakasvika zvikanzi nokuda kwekuti waverenga vanhu vangu hanzi naJehovha mazita mazuva ako adamburwa sanoronga nhaka yako mambo akabvarura ngetani dzake Akazora madota mambo Dhavhidhi akanyengetera pamberi paMwari kuti aiwa Mwari ndaita chinhu chakaipa ndaverenga vanhu venyu chindiregerera. Mambo Dhavhidhi wakati wazvinyima wazvininipisa pamberi paMwari, Mwari akatuma nhume yake atuma mutumwa zvanzi enda unomuudza kuti mazuva ako ndamadzosera ndamazadza uchararama mazuva akakwana asi umambo hwako iwewe uchapfuudzwa uchaenda kumwana wako Mwana wako ndiye achandivakira temberi kwete iwewe. Pfungwa dzako dzanga dzakanaka asi nekuda kwekutadza kwako hazvichaitwa kwauri zvakuitwa kumwana wako. Saka mwana waDhavhidhi akazovaka temberi yaMwari. Nyika isina miti, nyika isina nhamo nematambudziko, nyika isina kana zvipi nezvipi, ndonyika iyo Jerusarema idzva. Mwari arikutaura kuti makwai iye imi vanhu muchafuura paruoko rwake. Ruoko rwaMwari ringe richikupai zvamunoda munyika ino yakatonhorera, nyika yakanaka, nyika yekumusoro kudenga. Nyika dzino dzichapera, makomo ano achaderedzwa, achatiza pamberi pake. Nyika ino ichapetwa sebhuku, yovharwa sebhuku kudai. Zuva richadonha richadzima, nyeredzi dzichadzima dzichadonha, denga iri richabviswa iri. Kuna zvakazarurwa anotaura achiti, tarira ndakaona denga idzva nenyika itsva, makomo akatiza pamberi pake. Tikaona denga idzva nenyika itsva zvichiburuka zvichiuya kubva kudenga kuna Mwari. Ndo zuva ratakamirira tose. Tarirai mazuva anouya, ndozvinotaura Jehovha, andichaita shoko iro rakanaka randakataura pamusoro peimba yaIsraeri napamusoro peimba yaJudha. Shoko ripi raakataura? Shoko raakataura rokuti tarirai ndichakupai upenyu hutsva, ndichakupai denga idzva, ndichakugadzirai nzvimbo dzokugara. Idzo nzvimbo dzakaenda Ishe wangu akati kumba kwangu vangu nenzvimbo zhinji dzokugara. Mumwe nemumwe achawana yake. Izvo zvinoda kuenda kunogadzirai nzvimbo yokugara. Pandiri kudzoka ndichazotora mumwe nemumwe ari pakati penyu. Ndakabata mubayiro wangu mumaoko angu, ndigopa ndigogovera ani nani uyo wakabata kubata kwakanaka kusvika pakuguma. Namazuva iwayo nenguva iyo ndichamedzera Dhavhidhi davi rokururama, iye ucharuramisa vanhu nokuti zvakarurama panyika. Saka Mwari ari kuti ndichamedzera Dhavhidha davi, kureva kuti ndichapa Dhavhidha kururama maari, asi davi ndichaisa mapfupa ake kuti dzinza rake ndokuchabarwa muponesi. Ndokutaura kwaMwari. Ndichaisa davi, ndichadyira Dhavhidha davi inini. Ndadyira Dhavhidha davi inini rokururama, iye ucharuramisa vanhu nokuti zvakarurama panyika. Unoruramisa vanhu ndiani? Kristu Jesu. Jesu chii? Jesu ndimambo. Mambo akabva kupi? Akabva kuimba yaDhavhidha. Dhavhidha ndianiko? Dhavhidha ndiye adyirwa davi naMwari. Saka Mwari vagara vatitaurira kuti ndichakuporesai, kana ndakuporesai kururama kuchauya, kuchauya nani? Kuchauya naKristu Jesu. Namazuva iwayo Judha uchaponeswa, imimi muchaponeswa, Jerusarema richagara rakachengetwa, imimi muchagara makachengetwa. Zita richatumidzwa ndiro rekuti Jehovha ndiye kururama kwedu. Nokuti zvanzi naJehovha, Dhavhidha haangatongoshayiwi munhu unogara pachigaro choushe cheimba yaIsraeri, navaprista navaRevhi havangashayiwi kana munhu pamberi pangu ungapisa zvipiriso zvinopiswa nokupisa zvipiriso zvehufu nokugara achibayira. Ishe ari kuti pachigaro cheushe chekutonga chamambo Dhavhidha ndakatoisa wandakaisa ipapo ndiye Kristu Jesu, ndiye achabata ushe nekusingaperi. Handingatomboshaya munhu wekuisa nekuti iye ndiye achabata ushe nekusingaperi. Kana iri nhau yevapirisita navaRevhi, iyoyo nhau haingatinetse nokuti handingashaye mupirisita ungandipa nezvipiriso zviya zvinonhuwira. Ndine Mweya Mutsvene wangu Munyaradzi wandakatuma panyika, ndiye ari kuenda, iye iye achauya nezvinonhuwira, nemunamato yavanhu yose achauya pamberi pangu, obva aipirisa sezvinonhuwira, kuti kana ndatenda nezvinonhuwira zvaanouya nazvo, ndobva ndaropafadza marudzi nazvo. Saka handimbofa ndakashaya muprisita, nokuti muprisita wangu ndinaye iyeiyo, Mweya Mutsvene wangu ndiye muprisita wangu mukuru, ndiye muRevhi. Naizvozvo zvikanetsa futi Ishe Kristu Jesu ndiye anokumiririrai zvakare, anova muprisita mukuru, ndiye anouya nezvivi zvenyu, obva auya nezvinonhuwira, obva auya nezvinopiswa. Naizvozvo zvaakapisa takazvitenda tikazvigamuchira. Naizvozvo handina nhamo yeumambo ini, handina nhamo yevapirisita ini, nokuti vapirisita ndinavo, vapirisita ndinavo, vese vanopa zvinonhuwira nezvinopiswa, ndinavo vapirisita vanozviita izvozvo. Kana ari mambo, mambo ndinaye mambo. Saka vaya vane dhauti kuti kudenga kuriko here? Ushe huri kusvika here? Ushe hwaMwari huri kuuya rini? Ichokwadi here zvakanyorwa mubhuku iyi? Mwari akataura kuti handina nhamo naizvozvo ini. Ndana mambo ndakagadza kare kare, murevereri ndakagadza kare kare, ndichangomirira chete inguva yamazuva kuti ndizadzise kururama kwangu, ndipe vanhu mukana yekutenda kune zvandakatuma, ndipe vanhu mukana yekuti vabve pakutadza vauye pakuita zvakanaka, nokuti vazoona nezuva rekupedzesera zvakanaka zvandakavagadzirira, nokuti ndini ndinonzi Jehovha. Nokuti zvanzi naJehovha, Dhavhidha angatongoshayiwe munhu unogara pachigaro cheushe cheimba yaIsraeri, navaprista navaRevhi havangashayiwi kana muprista anouya nezvipiriso zvezvinonhuhwira, kana hupfu hwokupisira, kana nokugara achibayira. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jeremiya richiti, Zvanzi naJehovha, kana kana mungagona kuputsa sungano yangu. Yamasikati vogoputsa sungano yangu yeusiku. Kukarega kuwa masikati neusiku nenguva yazvo, ipapo sungano yangu naDhavhidha muranda wangu uyu ingaputswawo, ikasava nomwanakomana ungabata ushe pachigaro chake cheushe, saizvozvowo navaRevhi navaPrisita vose vashumiri vangu. Ndimwari ari kutaura. Mwari ari kukusimbisai kuti muromo wangu haudzokeri kumashure uye muromo wangu hauwiri pasi. Shoko randinoreva nekutaura nderazvokwadi uye rinoitwa richizadziswa. Kana paine munhu akachinje sungano yangu kana kudambura sungano yangu yandakaita namambo Dhavhidha, yandakaita naAbrahama baba vake, yandakaita naIsaka naJakobho, kana paine munhu akachinje kana kudambura sungano yandakaita iyi, munhu iyeyeye akatoshandura zuva kuti zuva ibvapa iwewe hauchabata ushe masikati akatobvisa mwedzi kuti mwedzi iwewe ibvapa hauchabata kana ushe usiku poshaikwa usiku poshaikwa masikati toziva kuti munhu uyu ane simba kudarika inini jehovha mwari Hakuna anokwanisa kubvisa zuva parira, hapana anokwanisa kubvisa mwedzi parira, hapana anokwanisa kubvisa usiku kana kubvisa masikati, asi inini Jehovha Mwari. Kana paine munhu anokwanisa kuita izvi, kana sungano yangu ikatodambuka, zvinobvira kuti hakuna kana mambo Dhavhidha mwanakomana wake Kristu Jesu angagare paushe, angatonge navaprista navarevhi vese ava vangatoshaikwa basa, zvose zvoshaikwa basa. Saka Mwari ari kutaura kuti waka inini kutaura kwangu hakudzokera mashure uye kutaura kwangu inini hakuzati kuri kwemunhu anonyepa handizati ndini munhu anotaura zvimwe ozoita zvimwe kwete kana ndati nyika iri kuguma hama nyika iri kuguma ndasunga neyandakaita nezuva ndikati zuva uchabata ushe masikati zuva rinobata ushe masikati saka uchiona zuva richibuda richipenya masikati Kana nguva yeusiku ichinge yasvika, mwedzi akanzi uchabata ushe usiku. Saka muchimuona mwedzi akaturika usiku, obva apa kubwinya kwake obata ushe usiku. Ndakataura mashoko iwayo nekutenda, ndikataura mashoko iwayo nokuda kwangu ini Jehovha Mwari. Mashoko iwayo akaitwa nekuzadziswa. Iyo sungano yandakaita nazuva nesungano yandakaita namwedzi haingafi yakachinjwa. Zvino kana imi muchiti sungano yaMozisi ingachinjwa, sungano yandakaita namadzibaba enyu Abrahama ingachinjwa, sungano yandakaita nababa venyu Dhavhidha ingachinjwa, zvinoreva kuti kana sungano yandakaita nazuva nesungano yandakaita namwedzi ingatochinjwa, zvinoreva kuti hapana kana mwanakomana angabarwa, hakuna mwanakomana angagare pachigaro cheushe chekutonga. Saka Mwari chaari kutaura apa ari kutaura nenzira yeuchenjeri kune vaya vanozviti vakachenjera. Marinzwa here? Kuna vamwe vanozvita maprofesa, kuna vamwe vanozvita vanoenda kubible school, kune vamwe vanoenda kupi nekupi vachita vakadzidza stereki. Marinzwa here iro? Raexplainwa naMwari amene. Mwari waexplaina amene. kuti varume hapana chamungachinja pasi pezuva uye pasi pezuva kana ndataura ndatema nesungano yandasunga ndo zvichaitika izvozvo saka sei iwewe nekudzidza kwako iwewe usingade kutendeuka haudi kureura zvivi zvako haudi kutenda kuti jesu ndiye ishe wakasunga kataiso nekabotai nemazigrazi kudaiso Hey, ndakadzidza ini ndiri professor. Hey, ndiri doctor. I'm a doctor, professor of religion. What what? Papa waya namapongo vakapfeka nhembe, vakapfeka nhembe. Hey, nevai what what religion yavarungu. Iwewe maponga takukuti iwewe man takukudukupisa nokuti hatisisina kukukudza nokuti takaona kuti pfungwa dzako nendangaro dzako hadzizati dziri pfungwa dzekudenga. Naizvozvo kufunga kwako nekudzidza kwako nhaya yamaponga. Kutadza kudzidza nezvinhu zviri pachena. Ishe zvaataura apa nemuromo wake akataura kuti ndakaisa zuva apo ndikaisa mwedzi apo sungano dzangu idzi dzikadamburwa zvoda kuti zvose zvadambuka saka kana ndikati nyika iri kuguma nyika iri kuguma ndo pamunononyora renyu bhaibheri vamaponga svita makangwara sterei nepfungwa sterei makadzidza sterei munonyora renyu Ani nani unowedzera kana kubvisa mashoko ekuprofita kwebhuku iyi, nhamo namatambudziko akanyorwa mubhuku iyi ngave pamusoro pake. Saka musabvise zvinhu, musawedzere zvinhu mushoko raMwari, nokuti kana iye otaura ndiye unenge wataura. Hakuna Mwari anouya achiti nyora rako iwe. Unonyora rako sei iye akafemera rimwe chete? Dai muri wangu, dai matendeuka vamaponga, tendeukai nguva ichiripo. Dai matendeuka nguva ichiripo. Zvimwe mungapindewo muushe hwekumusoro kudenga. Zvimwe mungaitirwewo nyasha. Ane nzeve dzokunzwa ngaadzozora mweya pakereke. Igande ndichivhara. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna muprofiti Jeremiya richiti, Zvanzi naJehovha, kana mukagona kuputsa sungano yangu yamasikati nesungano yangu yeusiku, kukarega kuva namasikati, kukarega kuva neusiku nenguva yazvo, ipapo sungano yangu namambo Dhavhidha muranda wangu ingaputswawo, akasava nomwanakomana ungabata ushe pachigaro chake cheushe saizvozvowo navaRevhi navaprista navashumiri vangu vakaregedza kuvapo. Hondo yekudenga sezvaingabviri kuverengwa kana jecha regungwa kuyerwa, saizvozvo ndichawanza vana vaDhavhidha muranda wangu navaRevhi vanondishumira. Isusu tiri panapa vaRevhi tinoshumira Mwari, tiri pano. Mwari akatiwanza kuti tikuudzei evhangeri, tendeuka vamaponga nehama dzenyu. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna muprofiti Jeremiya richiti, Haurangariri zvakataurwa navanhu ava zvavakati, Marudzi maviri akanga atsaurwa naJehovha akarashwa naye. Saizvozvo vanondizvidza vanhu vangu vachiti havachazi rudzi pamberi pangu. Juda naIsraeri avo vari kutaurwa apa ndeve panyama, Israeri yemabhomba iyo naJuda vemabhomba ndo vari kutaurwa namwari apa kunzi ava vanhu ndakavada ndikavagadza ndikavatsaurira ndikavaisa vanhu vangu, asi nekuti vakatadza vakanditadzira ndikabvisa Juda naIsraeri ndikavagadzira rimwe rudzi. Asi imimi musandimhure muchizvidza zita rangu muchiti Israeri uyu naJudha uyu vakatukwa kubva mati asi naJehovha haana kurongeka. Nezvauyo vanoti muri kuona mabhomba achivira kuIsraeri naJudha. Mabhomba achirira izvezvi achinaya Mwari akatuka kare akapedza navo kare. Asi izvozvo izvo Mwari ari kuti hazvifanire kukuafekta imimi kuti ah, kana Juda achiputsa mabhomba saka tonamatireiko? Mwari acho kunamata ndoupi? Mwari akati aiwa izvo hazvinei nemi izvozvo izvo. Hazvikuidzi irudzi. Danho nerudzi randakasika. Randakasika kubudikidza nemweya. Ndakasika muzita raKristu Jesu. Ndoo runonzi rudzi, ndoo Israeri itsva yandakazvigadzirira. Saka paye Mwari paanoti Israeri ataura imimi church. Munhu wese anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, munhu wese akazvipira iye upenyu hwake kuti inini ndakabarwa patsva muzita raKristu Jesu, muzita raBaba raMwanakomana neMweya Mutsvene, ndiwo anonzi Israeri. Israeri ndokureva kuti rudzi. Saizvozvo vanozvidza vanhu vangu vachiti havachazi rudzi pamberi pavo. Zvanzi naJehovha, kana sungano yangu yamasikati neyeusiku isipo, kana ndisina kuitemera denga napasi mirayiro, ipapo ndicharashawo vana vaJakobho navana vaDhavhidha muranda wangu, kuti ndirege kutora vamwe vavana vake vave vabati navana vavana vaAbrahama naIsaka naJakobho, nokuti ndichadzosa kutapwa kwavo nokuvawanzwira nyasha. Nyasha dzakauya naKristu Jesu Muponesi. Zvatiri vana isu vaAbrahama, takabuda isusu murudzi rwaAbrahama, tabuda murudzi rwaAbrahama, Mwari akataura kuti ndichakupai nyasha kuti kuponesei muri rimwe rudzi. Mwari waAbrahama naIsaka naJakobho ndozvaari kutaura. Ndiri Mwari waAbrahama naIsaka naJakobho. Sungano yandakaita nevanhu ava ndo sungano yandiri kuteedzera. Kutadza kana kusatadza kwaJudha, kutadza kana kusatadza kwaIsraeri hakunei nemi, imi muri rudzi. Concentrate nezvenyu. Taridza zvekuIsraeri. Ndaa Israeri yamabhomba iyo haisiri inokupa kutenda. Ndaa Israeri iyo haizati iriyo yakupa kutenda. Kutenda kwakauya naKristu Jesu. Saka Israeri yamabhomba ine nemi. Ndiyo zvamunenge muchiti eh, free Palestine, eh, free. Hazvinei nemi zvese izvi zvezvi zvavatendi. Namatai Mwari mupenyu, Mwari akuponesei. Ndinovhara naMaraki. Maraki 4. Hapana mavara makuru aripo. Nokuti tarirai zuva rinouya rinopisa sechoto. Ipapo vose vanozvikudza navose vanoita zvakaipa vachava samashanga, zuva rinouya richavapisa rikasavawisira mudzi kana davi, ndozvinotaura Jehovha. Asi imi munotya zita rangu, muchabudirwa nezuva rokururama, richaporesa pasi, chakuporesai pasi pamapapiro aro. Muchabuda muchitamba setumhuru turi kubuda muchirugi, muchifara zvenyu. Muchatsikira vakaipa pasi, nokuti vachava samadota pasi petsoka dzenyu nezuva randichaita izvozvo, ndozvinotaura Jehovha wehondo. Rangarirai murayiro waMosesi muranda wangu, wandakamurayira paHorebhi, wavaIsraeri vose, izvo zvandakatema nezvandakarayira. Tarirai, ndichatumira muprofita Eriya zuva iro riri zuva guru raJehovha. Rinotyisa risati rasvika. Iye uchadzorera mwoyo yamadzibaba kuvana nemwoyo yavana kumadzibaba avo, kuti ndirege kuuya ndirove nyika nokutuka. Saka muprofita Eriya takamumirira ari kuuya. Zuva raJehovha izuva rekugeda-geda kwameno, izuva rekuparadzwa kwavanhu. Ndiyo vanotaura vachiti ndiyo inonzi inonzi chiiko, inonzi chiiko iyo pachirungu. Kune zuva riri kuuya raJehovha rekuti vairi vanenge vari mumunda, mumwe achatorwa, mumwe achasiyiwa. Vairi vachange vakadzi vairi vachange vachiguya paguyo rimwe chete, vachiguya dovi ravo, mumwe achatorwa, mumwe achasiyiwa. Zuva iroro izuva rekuti kungoblenka neziso so, mumwe munhu atoenda, mumwe atosara. Ndo zuva riri kutaurwa kuti zuva iri risati rasvika iri, nokuti vachasara zuva iri vasingatorwe vachava nekugeda-geda kwameno, pachatamburwa. Saka zuva iri risati rasvika, muprofita Eriya uchatumwa kuzoparidza. Kana muprofita Eriya wadzoka, toziva kuti kuguma kwava pedyo. Saka vakaropafadzwa vanochiringa zuva chomweya. Kana taona muprofita Eriya adzoka achiparidza, toziva kuti nguva iye yasvika, yanguva yekutendeuka. Vasina kutendeuka vaya vainenge yanguva yekufinal yekutendeuka. Saka ini handiverenge mazuva ekuuya kwaEriya, ndoverenga mazuva ano ekuti nhasi chaiye chaiye ukasatotendeuka unokachidzwa nesadza, uchidya sadza ubva wafirapo. Unofira kana kuhope chaiye nhasi, usiku wanhasi fira kuhope. Nyika yako nekuguma kwako kwatosvika. Saka ngatiregedze kutarisa kuguma tichiti aiwa makore mazhinji ari kuuya, makore mazhinji anoteera haachatendeuka. Aiwa, iwo nyika yako inotoguma nhasi chaiyo. Kudzipwa nesadza, kudzipwa nebhonzo, mumwe anodzipwa nemate ake chaiwo chaiwo, kudzipwa nemate ake, tambaratasa zii wako upenyu hwatoguma. Saka upenyu hwako haufanira kuguma iwewe usina kutendeuka. Ndonhau iripo. Tendeukai, ushe kudenga hunoswedera. Anzwa rekutanga kusvika pane kupedzisira, Mwari ngaamuropafadze. Ndinoti kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nokusingaperi. Ameni.